So wait one. Yo to shira tse. Oh, ndatomwa ndiye cream antengesera zviri wrong. So paint guys, takuda kugadzira kupenda endasuri. Ndagadzira kupenda. Thank you Shamarians. The majayas vaya ne hot soup. Eco fortress. Iwe. Icho je kurunga. Ela. Chetu a white. Yatonaka. Kugara na cream. Karana cream. Ndingene bromka. Kuzazika mwanani. Ndichira tuwe. Ndichira ndanje uyitungwa ndekirimu. Awanda tisho. Kopendi yacho yakayekera. Yakaita zvayo. So chena che. Yesu. This year ndinodza beauty. What was virida jai. Okay. Siwa mixe hema. Hanzi kumikisa. Hapana chinodiwa. Izvi chete. Ko chigubu. Ndodi ndovhura. Vhurai muise mu. Zvose zviri 110. Tora ringu bucket ndozvinonyatsa. Mbuya hanzi bucket riya. Ko zvakaita kuoma wani. Hazina. Umazvona. Zvodi. Ndikachira. Oh. Moinodirwa. Totoisa mvura. Totoisa 10 liters water mu. Gogi's house transforming. Mbuya tikuda bucket. Mvura yacho iri pandika. Tora 10 liters water. Hanzi 10 liters ino. Kasendo yana mvura. Mvura chai. Mvura chai. Izvo dokuzekera kisatsimira ndiko. Mvura kwezvidira mvura. Chitenere. Ndi chitenere. Chinomeshi. Wakadini. Kurunga. Yakuchinja. Oh. Eyo. Che. Asati zuti mbedi nderudzi mbuya. Zvuchinja. Mbeda nderudzi zvuchinja. Chuya uya. Watete moda mwa. Shewe. Kwa isiri kumwane waniripi. Zviripi? Ichi mama haina kupera kusuka iyo. Iri kuchinjwa zvona? Handifungi. Kakala kacho kari nanewo but umoda mvura umu. Vanotomboshandisa tinda anoenda kuchibhorani. Asi tatoshanda ka because takuda kutoshanda basi. Satorega? Izvo ndikureva tochimbofana kushandisa tinayo. Kwesi toda kushanda. Vada kupima chitora chi5 stage. Oh. Inenge yatosangana. Oh. Ma? Mvura inodirwa mubucket ndomaona sukira zvimakondena. Mvura yacho tochinja ukala ipa. I'm sorry. Mboendawo zvinhu chekuri kwese ndibva. Moto. Mvura yacho ishoma kuti yasara. Right, one. Maybe ndosaka ndapfeka kuti kala yakafana nepens. Kuti azvimechese. Amen. Guys, neni watozuti kala yedu chabuda yerudzi. Washington ndiati advisor macolors aya akado anasa kubuda. So guys, akasabuda I blame Washington. Brother. No pain.
Anapenda. Anasikia? Ha? Apenda yeye Chumba já não acostumbrando a nós. Say no to Losse. Losse, hello. Gorelino, take my engineer. Ah, my engineer. Right. Tatuone. Seja que o pai apte desse kusika chapela. Chapela lecho. but you know, Atuloti. Hands todi. right, more. Church tambai. Kubatana. Muranga madira kuchana mumbuko zonga. Chimugodisha kumaisevu. Right, mumbuko zonga hiyo. Ndiye. Hando kubatsire. Ish. Ndira majira chikonzonga. Kwaza. Kutoka kuda white name. Unabuda kilima hapa. Njai bucket. Oh, yapeka kuresa. Bata mtati. Bona sorry. Ameno. Oh, inofana kutetepa. Njai mchingodero. Singodera kudera kusika sina kukura. Then kana yava zvauda kuenzana ku thickness. Makuchastiva majaya ochinjanisa uchingodera kuti kuchinja bucket chetu. Samundu zati kilimi inobuda. Sure. Kodai ta mixa ne black, yaibda iri color ritsi. Yaita black, yaita grey. Haisi yata chida iri grey. Kachida cream anditi. Kuda painondooma. Pakala yoyi. Sata agona brother yangu. Right. Guys mbo big yo Washington. Anonzi Washington manjeri. Ari kwa Harare Manjera. Akatukushana nenjiri dzake pana. Njera dzake ndo dzatiri kushanda nazo. Harare. Kupi? Wakona na Manjera yokupi? Asiyekere leo sema. Wokuzaka we. Mese na semu. Sema Manjera yama yangu. Akati mtele mtsuku so. Mtsuku rurefu. Manjera. Ndati sekole. Mese makaindirana. Kuri ipi kwe. Makaindirana 96. Kasiri. Wa Manjera mnoli wasakani baba wake saka. Because you are same mwana wachoni. Amudoko kwandicho nini? 96. But baba wacho anodzisa kuyakira ukoko. Kusaka. Andiziva kuti akaenda kubazi mungu zvakata 96 obviously baba wacho tukutanisha. Pamwe ndi baba wacho pamwe ndi mumwe munhu. Manje atamva uzaka. Ndiwo ndoziva. Moti yakura man. Chiri kuya chikala chedu. Chiri kani bode. Ndani fana uchinja. Watu mabaketi mawili. Ili boga. Cream, saka fara dairy cream. Ma? Kuna haiti. So 10 to 15 minutes kati sie.
Muso wagogo watochinja. Chachena. She Marians maita basa. Thank you very much. All right.